Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhikawo chitupa changu. Zvaizvezvi mukoma ndine mashakmen angu 10 akabva mukusvika zvaizvezvi akabva kuChina. Mashakmen awa achange achizooperator ndichitransportawo maloads. Ndanga ndagara zvangu ndine mamwe matracks angu awo andainge ndinawo, but zvinhu hazvina kana kumbogara zvakatanga zvakadaiso. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mugore ra2016 ndakabva ndakataura nevamwe sekuru vangu avo vainge vari kumusha kumberengwa panguva yacho iyoyo. Ndokubva ndati nhai kule, ko zvinoita here kuti inini ndikaunganidza mari? Kana ndaunganidza mari ndobva ndakupai mari iyoyo, imimi mobva mazotanga kuita zvegold buying, then kana zvinhu zvikaita settle down, inini muzukuru wenyu ndobva ndachizodzoka kumusha tongoramba tichingoenderera mberi neupenyu, because ivo kule vangu ava kugold buying ndo kwainge kuri kwavo, but start chete ndo yainge ichingovaremera. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti vakabva vazondiudza macost ose awo ainge achizodiwa kuitira kuti tikwanise kutanga kuita our gold buying. Vakabva vandiudza maskero acho ose ainge achidiwa. Vakabva vati it was far much better kuti ivo vange vachimatenga kuno kumusha. Panguva yacho ndainge ndiri kuSouth Africa. Ndikabva ndati aiwa, zvakanaka isekuru. Ndakatambura ndichiti mukadzi achishanda nekusaidi, mukadzi achishandawo mumakitchen, ininiwo ndichingoshandawo zviya zvekutongokiya. Asi takatambudzika mukoma, tikareiza mari iyoyo, ende tichireiza mari iyi shungu dzedu dzainge dziri dzekuti tinge tichikwanisawo kuzovawo something in life. Then sekuru vaiti chose chavanenge vatenga, ivo sekuru vaibva vazonyora mubhuku kuti ichi ndo chandatenga. At the end of the day mukoma takabva tazovatumidzira mari ndokubva ivo vachitanga manje zviya zvegold buying. Asi mushure mekunge tavatumidzira mari ndingati takakwanisa kuona a profit, because zvinhu zvainge zvakatongooma. Tainge tisinganyatsokunzwisisa kuti mari dzacho dzainge dzichifamba sei uye dzichifamba sei. Ivo gogo ndo vaiwanzokutipa maupdates. Gogo vakatanga vachatipa maupdates, but gogo vakazongogumisidzirawo vangoti zii. Taiti kana tikavabvunza kuti nai gogo, ko ikoko zvinhu zviri kufamba here nenzira kwazvo, ivo gogo vaingoti muzobvunza sekuru venyu. Kudzamara gogo vazototiita rafu yekutoti handiti muzukuru, pamakatanga kuita zvinhu zvenyu izvi inini hamuna kana kumbogara mandizivisa kuti ndo zvamainge maronga. Zvino muzukuru ukangoramba ongobvunza ini uchiavoida kubvunza sekuru vako, zvinenge zvava kuita sekunge iwewe pane zvawava kutoda kubva kwandiri. Zvose izvi mukoma zvakatotishamisa inini nemudzimai wangu, because ndichitoisa maaudios ose awa mudzimai wangu ainge aripo, but gogo vakabva vaita sekunge inini ndainge ndava kutoda kutovapfimba. Then gogo vakabva vazotanga kutukana nemudzimai wangu. Munongoziva vanhukadzi kuti kana vakagara vatongotanga kushaudhana, nyaya yacho haizotombopere mushe. Wangu mudzimai ndakazama kuti iye aifanira kuti ange achidzora mwoyo wake, asasumudza ukasha, kuitira kuti vanhu ava tinyatsokuvabvunza kuti what was really going on. Anyway, vanhukadzi munongovaziva kuti vanhukadzi vagara vanotongonetsa, havakontroleke. Iye ndakatadza kumukontrola mudzimai wangu, then nyaya instead yekuti inge ichizova nyaya yekuti tinobvunza vanhu kuti ko mari yatakakupai kuti munge muchinotenga goridhe, mari iyoyo yakaenda kupi? Apa painge pava kubvunzanwa nyaya dzekuti inini ivo gogo vainge vava kuita sekunge ndakambovanyenga, but ndisina kana kumbogara ndakavanyenga. Zvadaro mukomanashe ndo patakabva tazonzwa nemakuhwa tikaudzwa kuti ivo sekuru vainge vatotenga motikari. Zvinhu zvekuti zvakatirwadza kuti saka sekuru
tatongovasimudzira zvedu from nowhere else. Ivo sekuru takavabvunza kuti nhai sekuru, ichokwadi here chatiri kunzwa kuti imimi makatenga motikari? Ivo vakabva vati kana motikari iyi yainge isiri yavo, asi imotikari yavainge vakapiwa neumwe mudhara uyowo wavainge vava kutengera goridhe. Ndo zvinoita munhu mutema, nekuti mukunotenga goridhe vachitengesa vakazongoramba vachingosanganawo nevanhu vakasiyana siyana. Then isusu ndokubva vatotiona sekunge tainge titongori mabalance, ndokubva vatongochuza kutongosiyana nesu, vakabva vatidhampa just like that. Ko vaigodeiko kwatiri because ivo vainge vatoboostika. Takashaudana mukomanashi, takashaudana kwenguva refu kudzamara tazoti the best way isusu tichange tichizongouya kuzimu, then tobva taona kuti pane zvose izvo zvavakatengesa, gold ravakatenga vachitengesa, tinokwanisa kuzogovana mari. Ivo havana kana kumbogara vatipindura. Zvadaro mukomanashi, inini nemudzimai takasimuka tichienda kuzimu tisina kana chatainge timbori nacho. Takazoti tasvika kumusha ndisu uyo tikabva tazoenda kumba kwasekuru. Ivo sekuru vakati tichingosvika pamba pavo vakabva vatanga kutopopota, vakapopota mukomanashi zvekuti ndega ndakazviona kuti chinhu chinonzi munhu mutema haafi akabatsirwa. Kunyange ukaona weukama achitambudzika sei, kana akauya kwauri achikuudza kuti ngatiitei bhizinesi rakati, tikaita bhizinesi rakati ndiko kuti tinge tichikwanisa kuzobudirira muupenyu, ziva kuti anenge achingoda kungokutambisira nguva yako zvekare nekungokushandisa. Izvi mukomanashi ndakazvionera ndega pamhino sefodya. Mukoma ivo sekuru vakabva vatopopota. Apa vachipopota vainge vakatobata zvavo demo ravo vachitoratidza kuti vainge vachida zvehondo neni. Anyway, inini ndakabva ndangoita izvo zvandainge ndafambira, ndokubva ndati sekuru chingoburitsai zvenyu bhuku. Sekuru vakabva vaburitsa bhuku. Ndakaseka mukomanashi because pabhuku apo vainge vakangonyora kuti ivo vainge vakangotenga 4 grams vakatengesa 4 grams idzodzo. Ndokubva vati inini muzukuru, there is no need yekuti tinge tichigovana mari iyi ye4 grams, kana uchida itore. Mukomanashi takaitora mari iyaya. Apa tichitanga kucalculata malosses ose awo atainge takaita, malosses acho was just too much. Anyway, ndipo patakabva tazoregedza kuramba tichingotaura navo sekuru. Saka ivo sekuru, I think semunhu ainge akativhara, vakabva vazongozviudza kuti vanhu ava vanenge vanozokwanisa kutiendera kun'anga. Then ivo vakabva vazokasika, but mukoma inini nemudzimai wangu izvo zvekunzi kuvaendera kun'anga tainge tisina kana kumbogara takazvifunga zvekuti tingavaendera kun'anga. Tainge tatongozviudza kuti vatidyawo ndo vakangwara, ende takarwadziwa mukomanashi because takatoona kutoti mudanga ravo mainge matova nedzimwe mombe dzainge dzavamo, ende mombe idzi patakabva kuzimu tichiuya kuno kujoni vainge vatongori nemombe yavo 1. At that time vainge vatova nemombe dzavo 4, but munhu achikuudza kuti nguva yose iyo kubva zvatainge takavatumidzira mari, tainge takavatumidzira mari iyo yaikwana kuita 16,000 rands. Ndo mari yatakavatumidzira kubva vachitenga maskero nezvimwe zvinhu. So you can tell me kuti zvinoitawo here kuti 16,000 rands munhu akuudze kuti iye akangotenga 4 grams chete. Mhepo ndokubva dzasimuka, asi mhepo idzi mukoma dzainge dzitori mhepo dzekuti tainge tava kutotumidzirwa mhepo naivo sekuru ava, sezvo ivo vainge vatotingwarira. Ndokubva vaenda kumberi kwedu vakabva vatiendera kun'anga. Saka isusu tainge tichingofamba zvedu murima, apa ivo sekuru vainge vakatotirongera bhomba. Mukomanashi takati tiri munzira ndokubva tatobatwa zvedu nemapurisa, sezvo tainge tisina mapassport. Tikabva tatodzorerwa kuzimu. Takadzokera kuzimu mukoma tisina kana chatainge tiinacho. Apa vanhu vagotanga kutiseka, vanhu vekuti ndivo vatakatoboosta muupenyu, ndivo vainge vava kutotiseka vachiti ko vanhu vanomboendereiko kujoni kwacho kana kuchitambudza kudai kuenda. Anyway, inini ndakaignore, but mudzimai wangu zvinhu zvekuti zvaigara zvichingomurwadza. With the time mukomanashi ndakazotongoona kuti sekuru vangu the way that he was developing, haiwa vainge vava kudevelopa very fast.
vainge vava kutoitawo zvekutosponsawo kumikoti ikoko. Ndakazobatwa neshungu mukoma, ndokubva ndachizotangawo kufamba. Saka the first day randakafamba ndakangofambawo ndichingotiwo ndainge ndichida kuti mabusinesses avo ange achiitawo loss seloss yavainge vakatiitisa, but ndichinosvika ikoko mukoma ndakabva ndazoudzwa zvimwe zvinhu zvekuti ndega ndakaona kuti munhu mutema, chinhu chinonzi munhu mutema hachisi chekutamba nacho. Sekuru vangu vakandiitira utsinye hwekuti mushure mekunge vandivhara mari yangu ndavasimudzira, ivo vakabva vatora upenyu hwangu, vakatora upenyu hwangu. Hanzi panguva yacho pavakaita zvinhu izvozvo, hanzi vainge vachitaura ivo vachiti inini ndini mbereko yako, ende nhasi ndasarudza kuti ndinge ndichikusungira upenyu, ko sekuru ndeyamaika. Saka panguva iyoyo pavainge vari kun'anga vakazvitora vakabva vazviita amai vangu, then midzimu ndokubva yatongo daira minamato yavo, ndokusaka upenyu hwangu wainge wava kuoma. Takabva tasunungura miko dziya idzo, miko dzavainge vakaita, ndokubva tadzoka zvedu kumba. But mukoma, kubva zvandakashandisa minamato iyoyo ndakabva ndazotongoona kutoti in life kuti unge uchibudirira zvinotoda kuti unge uchiva munhu wekuti unenge wakatsikawo mudzi sezvakangoita muti, kuti unge uchimira semamiriro aunoita. Kunyange mhepo ikavhuvhuta sei, muti unoramba wakamira. Inhau yekuti unenge wakazendama pamudzi, midzi yawo iyo inenge iri muvhu. Ndo zvandakabva ndazosarudza izvozvo. So mukoma, ndakafamba ende zvekudzoka kuJoni ndakatombosendeka padivi ndikati kana kuri kunzi ndichaluza zvipfuwo zvangu zvose, zviri nani kuti ndinge ndichiluza zvipfuwo zvangu zvose. Zvadaro mukoma nashi ndakabva ndazonzwa kuti kwainge kuine imwe n'anga, ndokubva ndazofambira n'anga iyi. Pekutanga pandakaenda ndichienda kunoona n'anga iyi ndakazviita ndiri ndoga. Ndakanyebera mudzimai wangu kuti kune kwandainge ndanzwa kuti kwainge kuchidiwa munhu wekuvaka, saka ndokwandainge ndichida kuenda ikoko, asi dzainge dziri nhema. Ndakazoti ndasvika kuya ndikabva ndazobvunzwa kuti ndainge ndichidei, ndokubva ndataura nyaya yangu kubva pandakatanga kuronga na ivo sekuru vangu kuzosvika sekuru vachindivhara mari yangu. N'anga iya yakabva yazondibudira pachena, ikabva yati mari chaiyo, kuti mari sekuru vako vachakwanisa kukudzosera mari. Aiwa, mari havafi vakakudzorera, nekutoti ivo vakatozviudza kuti ivo vakatongwara kutokudarika. Asi chandinokwanisa kutongokuitira muzukuru nekukunzwira tsitsi ndechekuti ndinokwanisa kukupa laki rekuti pose paunenge uri munhu anenge aine rombo rakanaka. Ndakabva ndafara. Then gogo vaya vakabva vazotanga kundibika mukoma. Vakatora rimwe rainge rakaita kunge duri, but rainge risiri duri as such, ndingangoti ipoto, but poto iyi yakagadzirwa nemuti, ndo zvayainge yakaita poto iyoyo. Ende zvakatondinetsa kuti poto iyi inogogadzikwa pamoto sei. Iyo yakagadzirwa nemuti because muti hunika, but poto iyoyo mukomanashi yainge isingatsvi. Inini ndainge ndichingodikitira hiti yacho, ndingangoikompare nehiti yekuti unenge uchingostima paya uchinzwa kuti ya muno mandiri kustimira mune hiti, ndo hiti yandainge ndichinzwa ipapo. But mvura yaitoboila kutokwata chaiko. Gogo vaya vainge vakangomira vachitambisa tsvimbo yavo, vachipira zvavo kuvadzimu vavo. Ndakati ndasimbiswa mukoma, ndakabva ndazopiwa hari, ende hari iyi yandakapiwa iyo inotongogara ichipfuta moto. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndisina kuudzwa kuti hari iyi chinoita kuti igare ichingopfuta moto inhau yekuti panenge paine munhu uyo wandinenge ndachekeresa. Zvadaro mukomanashi takazomirira kusvika kunze kwavira, ndokubva tazoenda zvedu kumakuva. Takangofamba mukoma, ndokubva tatsvaka paguva apo patakazonoitira miko idzodzo, painge pari paguva pemutorwa. Mukomanashi ndakaradzikwa pamusoro peguva riya remutorwa. Then ndakati ndaradzikwa paya, ndokubva ndazogamuchidzwa zvekare hari iya, ndikabva ndanzi taura zita. Ndokubva ndazotaura zita rasekuru vangu, ndo vandainge ndichida kuti vange vachipinda muhari imomo. Asi hari iyoyo yakabva yaputika mukomanashi, kuputika kwekuti kana ndini ndakavhunduka, gogo vaya vakabva vati sekuru vako havaiti, nekuti ivowo sekuru vatori nezvavo. Ndikabva ndazonzi painge
panodiwa zita remunhu wekuti ndinoziva kuti iye haana kana chitema. Well, mukomanashi, ndakati ndafunga ndikati mudzimai wangu, ndikati kana mudzimai wangu zvimwe kuda anenge aine masecrets ake awo aanenge akachengetedza, handingamuti mudzimai wangu ndinomuchenura. Ndikabva ndati kuda amai vangu munhu anonamata, ndifunge kuti vane munhu wavanotadzira, asi mwoyo wangu wakabva warwadza mukoma. Ndokubva ndazongogumisidzira ndataura zita remwana wangu. Ndakati ndichingotaura zita remwana wangu, hari iya yainge yaputika yaita mapisi. Gogo vaya vakabva vazonditambidza hari iya, vakabva vati hari iyi ndichinosvika mumusha handaifanira kuti ndinge ndichipinda nayo mumusha, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizodana mudzimai wangu ndiri kunze kwemusha, tobva tazosangana topinda musango, then ndobva ndazomurakidza hari iyi. Zvose izvi ndichizviita ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita huri usiku. Ndakazoti ndasvika kwedu manje kumusha, madhamu ndokubva ndazovaudza kuti madhamu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchisvika kuno kwandiri. Ndokubva ndavaudza pachikomo apo pandainge ndiri zvangu ndakazorora ndakamirira kuti zuva ringe richimvira. Mukomanashi, ndakarohwa neiya yavanoti fatigue, iya yekuti unenge waswera usina kana chaunenge wambodya, nekuti ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichidya anything. Well, mukomanashi, muswere wese wezuva ndainge ndakangogara zvangu ndakazorora muchikomo imomo, nyota igoti yandibata. Mukoma, ndakangomirira kuzosvika zuva richivira. Apa mudzimai wangu aingondibvunza throughout the day kuti nhai kwakanaka here, wai musiri kuda kusvika pamusha? Asi ndakangomuti mudzimai wangu ndiri kumbonamata. Iye akabva ati it is fine. Zuva rakazoti rava kurereka, ndokubva ndazomuona uyo achiuya pachikomo paya apo pandainge ndakazorora. Mukomanashi, ndakaramba ndakahwandamo muchikomo imomo, ndikamuudza kuti inini ndini ndainge ndichazodzika ndichiburuka kubva muchikomo imomo. Then zuva rakazoti ravira, ndo pandakabva ndazoburuka ndikabva ndazoenda kune mudzimai wangu apo paainge akamira ari very worried. Akati ko chii chiri kumboitika? Ndo paakabva aona kuti ndainge ndiine chimwe chibhegi chandainge ndiinacho, akabva ati ko muneiko muchibhegi umo, kasi maponda munhu here? Ndikabva ndaseka ndikati kana kune kwandanga ndaenda. Mukomanashi, ndakanyepera mudzimai wangu ndikabva ndamuudza kuti zvinhu izvi ndakazvipiwa neumwe muprofita. Izvo mukoma, inini ndainge ndakatoenda ndikanopiwa zvinhu izvi neimwewo n'anga, apa ndainge ndichiitira kuti mudzimai wangu anzwisise kana tava kuzotanga kuita mari. Then ndobva ndazomuudza kuti izvi ndo zvandakaita apa, kuti ndinge ndichimuudza kuti zita remwana wedu ndiye wandainge ndakataura zita rake. Then hari iyi ndokubva yazotanga kuumbika zvekare mushure mekunge ndataura zita rasekuru. Ndakaona kuti zvainge zvisingataurike, ndokubva ndazongodecida zvangu just to remain quiet. Zvadaro mukomanashi, mudzimai akabva azorakidza kuti ainge anzwisisa paakanzwa kuti hari iyi yainge iri hari yekuti ndinge ndichizokuvadzisa sekuru nemudzimai wavo. Then akabva akafara chaizvo. Ndakabva ndaona kuti vanhukadzi vanochengetedza magrudge. Zvadaro mukomanashi, takati tataura paya ndokubva tazodzika zvedu tichienda kumba. Then ndokubva zvadaro mukomanashi, inini nemudzimai wangu takabva tazodzokera nehari yedu mumusha. Then hari iya yakabva yazongoramba ichingopfuta moto kuzosvika ndichitanga kubata mari. But ndakati ndichinobata mari, mwana wangu ndokubva ashayika. Mwana wangu paakashayika panguva yacho iyoyo ainge aine 7 years. Sezvandainge ndakaudzwa nagogo vaya vainge vakati zuva iro ratinenge taviga mwana taifanira kuti tinge tichizoenda paguva remwana tobva tanoita bonde pamusoro pegova rake mwana uyu. Ende inini nemudzimai ndo zvatakabva tazonoita. Tichiita bonde kudaro tainge tichitozvivhara mbereko dzedu nekuda kwekuti tinenge tatuka Mwari kuti chipo cheupenyu chaakatipa tainge tachiuraya, zvekare tachiuraya tikabva tapama tikabva tazoita bonde pamusoro peguva rechipo ichocho cheupenyu chatainge takapiwa naMwari. Mudzimai wangu akatobatira pamuviri mushure mekunge tasangana pamusoro peguva remwana wangu, asi nhumbu iyoyo yakazongonyangarika. Zvose izvi ndainge ndakatozviudzwa. Mukoma,
ndakangotanga very easy. Inini nemudzimai wangu taingoenda kumakorokoza tichitengesa majini. Munoona majini aya anofarirwa nemakorokoza. Ndaiuya ndichimahodha mumesina. Ndakangozviita for only one trip. Ndakangouya ndokubva ndahodha majini angu. I think kuti majini iwawo aisvika kuma20. Ndokubva ndaenda nawo kumakorokoza. Majini aya ose ndokubva atotengwa. Mukomanashi zvainge zvichiitika ipapo ndezvekuti wose wandainge ndakatengesera jini, wose ainge akandipa mari yake. Ndakabva ndanzi mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka nayo yose mudare ragogo vaya. Ndakarwadziwa mukoma nekuti yainge itongoriwo mari yekutoti that was like our last money in the house, asi ndakasacrifice. Ndokubva ndaenda ndikanosiya mari yose iyoyo mudare ragogo vaya. Ende ndakabva ndanzi kweupenyu hwangu hwose mari yose inenge ichibatwa nevarume avo vandakatengesera majini ivavo, mari iyoyo inenge ichiuya kwandiri. Ende ivo mari vanotoibata zvokuti nyangwe munhu akabata kana $2000 anoshaya kuti mari iyoyo akaishandisei. Mari iyoyo inenge yauya kwandiri. Then ndakazongoramba ndichingonzi pose pandinenge ndichida kungowedzera mari ndinongotsvaka chinhu chekungohodha, so ndongoenda ndongonotengesa. Mukomanashi ndakasvika pakutengesa mafreezits mubulawayo, but ndichitengesa mafreezits awa ndaisamatengesera profit. Ndaimatengesera kuti ndinge ndichiwana mbeu inenge ichizondipa mari, because izvo zvinhu zvandakapiwa ndozvazvinoita. Izvo zvinongoshanda nekuti uyo anenge atenga something kubva kwandiri, mari yake iyoyo pane pandakanzi ndinongoenda ndonoisiya mari iyoyo, then mari yacho inobva yazongoramba ichidana imwe mari, ichingodana imwe mari kweupenyu hwake hwose. Munhu uyu anenge ava kuita sekunge anenge achindishandira. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi munhu anongoramba achingondishandira. Hei, kuchinja vanhu kuvaita zvikwambo. Hanzi munhu ndikangomutengesera chandinenge ndamutengesera, munhu iyeye once mari yacho ndaitora ndikanoiisa apo pandakanzi mari yandinenge ndichida kuti ndinge ndichishandisa yevanhu vandinenge ndatengesera ringava riri freezit, pane panzvimbo pandinogonodziisa mari idzodzo. Saka mari dziya dzinenge dzava kungodana mari dzimwe pamusoro pedzimwe mari. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Hei, zvatichatotya nyangwe kutenga maputi chaiwo. Hanzi ndinotopretenda sekunge ndiri murombo. Izvo nditoriwo munhu ane zvinhu zvake. Hanzi ndakaita a very long time ndichitengesa mafreezits mubulawayo. Hei, kana uchigara mubulawayo beware. Hanzi ndakatengesa mafreezits mubulawayo for a very long time. Apa inini ndainge ndichitotsvaka mari dzevanhu dzekuti ivo vanhu vaya kana ndatora mari dzavo vange vachizondishandira kweupenyu hwavo hwose. Zvakangooma hazvo vedu we.